Hazvina kumira zvakanaka. Kune accident yakaitika yakauraya masoja, zvinova izvo zvinhu zvakarwadza vanhu vakawanda. Panapa, according to the report iri kunyorwa kunzi road accident leaves Zimbabwe Defence Forces Army Major Brigadier General dead. Four members of the Zimbabwe Defence Forces, ZDF, tragically lost their lives while an undisclosed number of individuals sustained injuries of varying severity following a head-on collision between two vehicles along the Harare Bulawayo Road, specifically at 180 km peg. Ah, pakashata apa. Vanhu tanga tiri pakucelebrata independence, unozongonzwa kunzi kune vanhu vatorasikirwa neupenyu. I'm sure vanhu vekuti vanenge vachibva kuindependence, because vanhu vanenge vati takuda kumboita se vakumborowo zvimaseko zvavo, vanhu vakudzokera vakuita se unongoziva kuti road inenge yagara iri busy, vanhu vari kupemberera. Vamwe vanogona kungoti isusu toda kucelebrata, tichirova, titongodriva road kubva uku kusvika uku, tichipemberera zvakaitika paindependence yedu iyi, tichisangana neindependence, because unoziva kuti masoja vanenge vane ndangariro vachiti takazoenda kuhondo, tikazonodai, so tikazonobata shumba, tikaigocha and stuff, all those nigirigini. So zvinhu zvinenge zviripo, vanenge vambosanganawo semhuri vachipemberera, but panapa pakangoitikawo, hameno, tingangoti Satani akafamba. Mhuri yeZimbabwe, hazvina kumira zvakanaka. Ndo situation iripo panapa. Masoja akaita accident, vakafira ipapo musi weindependence.